Tokuchingamidza vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose kuNhai Pastor. Watanga kubata nhasi pachirongwa chino tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tiinayo inopinduruka neumbo hunowanikwa mukati meBhaibheri. Saka tinokurudziraiwo nemiwo kuti rambai muchitumira mibvunzo kana mine mibvunzo yamanga muinayo yamanga muchifunga kuti iri kukunetsai kunzwisisa chirongwa chino chakaitirwa mibvunzo yakaita saiyoyo. Regai tibva tapinda mukati memubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu mukati mezuva ranhasi. Mubvunzo uri kuti iwo kuNhai Pastor, basa remuti weupenyu ndereyi munyika itsva isu tinenge tapfeka kusafa? Okay, saka ari kubvunza mubvunzo ari kuti pari kunzi munyika itsva muNew Jerusalem munenge mine zvakare the tree of life. Basa rawo ndereyi? Isu toziva kuti panouya Jesu Kristu tinenge miviri yedu inenge yapfeka kusafa. Regai tange taverenga vhesi yacho inopruvhawo zveshuwa kuti panouya Jesu Kristu pacharera tsuri tichapfeka kusaora nekusafa. Then tozoverenga rimwe vhesi rinogona kutibatsira kunzwisisa kuti saka muti weupenyu unenge uchiita basa rei. 1 Corinthians chapter 15 chitengera pavhesi ya50 tichidzika. Bhaibheri rinoti iro, zvino hama dzangu ndinoreva ndichiti nyama neropa hazvingagari nhaka youshe hwaMwari, nokuora hakugari nhaka yokusaora. Tarirai ndinokuudzai chakavanzika, hatingavati tose asi tichashandurwa tose. Pakarepo nokubwaira kweziso nehwamanda yekupedzisira, nokuti hwamanda icharira. Ipapo vakafa vachamutswa nokusaora, nesu tichashandurwa. Nokuti ichi chinoora chinofanira kufuka kusaora, nechichi chinofa chinofanira kufuka kusafa. Zvino kana ichi chinoora chafuka kusaora, nechichi chinofa chafuka kusafa, ipapo shoko rakanyorwa richaitika rinoti, rufu rwakamedzwa nokukunda. Kureva kuti panouya Jesu Kristu miviri yedu ichafuga kusafa nekusaora, rufu rwomedzwa nekukunda. Saka abvunza akuti saka muti weupenyu basa rawo nderei? Isu tinoziva kuti panotouya Jesu Kristu tichitorwa tese kuenda kudenga, miviri yedu inenge yatoshandurwa sekubwaira kweziso, tisisaori tisisafi. Saka regai tiverenge vhesi yacho iri kuna zvakazarurwa chapter 22 vhesi ya2 tione kuti Bhaibheri riri kuti here muti weupenyu unenge uripo kuti upe vanhu upenyu. Zvakazarurwa 22 yanotangera pavhesi ya1 na2. Zvino akandiratidza rwizi rwemvura youpenyu yakapenya sekristaro inobuda pachigaro choushe chaMwari nechegwayana. Pakati penzira yaro kumativi maviri orwizi kwakanga kuno muti weupenyu unobereka zvibereko zvamarudzi ane 12, uchiita zvibereko zvaro mwedzi mumwe nomumwe, namashizha omuti aiva mushonga wokuporesa marudzi. Ndo patiri kupiwa purpose kana kuti function the tree of life panapa kuna zvakazarurwa. Hapasi kunzi muti waidyiwa kuti vanhu vawane upenyu. Ezita rawo unonzi muti weupenyu, because it was the same tree yakanga iri muEden. But apa taakuudzwa function yawo manje haisiri yekuita assurance yeupenyu, because assurance yeupenyu taipiwa pauya Jesu Kristu hwamanda ichirira tichibva tashandurwa totofuga kusafa. Apa hanzi mashizha manje ndo patakupiwa purpose or function. Mashizha omuti aiva mushonga wokurapa marudzi kana wokuporesa marudzi. Saka mubvunzo watikadaiti kutobvunza ndewo kuti munyika itsva munenge mine urwere here, because vanhu vari kudya kuti vaporesewe. Saka muchaona kuti munyika itsva munenge musina urwere, nekuti zvakazarurwa 21 nodaro vhesi ya8 kuti hamuzovi nekuchema, hamuzovi neurwere, hamuzovi nekutambudzika, hamuzovi nekurira. Saka vanhu vari kuporeswa chii? Ndo mubvunzo uri panapa. Pavanenge vachidya mashizha varapwe, vari kurapwa chii? Then you'll discover kuti tiri panapa panyika iko zvino izvi, we all have got our own peculiar and particular deformities, physical deformities. Nekuti chivi chakaunza kukanganisika kwomuviri physically. Vamwe tiri zvipfupi, vamwe takanyanya kufuta and we are not happy about our body weight. Vamwe vanofunga kuti vakaonda maningi, vamwe vanofunga kuti ganda ravo raifanira kunge riri dzvuku ndokusaka vachizora mishonga, vamwe vanofunga kuti vhudzi ravo raifanira kunge rakareba richikandwa nemusoro. Zvakawanda zvakauya nekuda kwechivi. Saka patinenge tichidya mashizha emuti uyu, unotitendera kuti tese tipedzisire taapa chimiro chakafanana. Kusisina ari kutarisa umwe achiti iwo wanyanya kutsvuka kana ndiwo uri mutema kana ndiwo uri mupfupi iwo uri murefu. Mashizha emuti uyu achabatsira vanhu vanoudya kuti tese tisvike pakuva vanhu vamwe vasina kusiyana nekuda kwemadeformities akaunzwa nechivi. Saka muti weupenyu ucharapa
the physical deformities dzakaunzwa nechivi. Vamwe vanobarwa vakatoremara vaine ma-physical disabilities. They won't spend eternity in that physical disability. Because kuuya kwaJesu Kristu hakurapi ma-physical disabilities, kunounza kusafa mumunhu, inonzi immortality. But ma-physical disabilities anenge achipo. Muti weupenyu ndo unonorapa urema ihwohwo. Vamwe vakaremara nokuma-accidents. They're not going to spend eternity in that physically disabled state. Muti weupenyu pavanenge vachiudya unogadziridza pese pakakanganiswa nekuda kwekuti chivi chakava panyika. Ndo basa remuti weupenyu munyika itsva. Harisi rekuti tiwane upenyu usingaperi. Upenyu usingaperi tinohuwana patinoshandurwa panouya Jesu Kristu. But sezviri kutaura Bhaibheri, the leaves will be for the healing. Saka mashizha acho ndo atinenge tichidyira kuti tirapike the physical deformities dzese dzatiinadzo dzinooneka nemeso nedzisingaoneki. Mwari atikomborere. Amen.